Yowe, yowe, yowe. Yowe maiwe ndarumwa nenyoka. Maiwe kani Mwari. Yowe. Maiwe kani ndinozoonerwa ndianiko? Chiko mai. Ndarumwa nenyoka mukwambo. Chii mai? Maiwe kani. Mama rumwe papi? Ndarumwa apa. Aiwe, Maiwe kani. Mai. Mukwambo ndibate. Mire. Ngatifambe tiende apa. Mai mukafamba poison ino inosambira. Maiwe kani. Mira ndimubereke. Maiwe kani mukwambo. Mira mira. Uno uno Maiwe. Mai arumwa ngenyoka. Maiwe. Ndibate yowe maiwe. Mukwambo. Eh, mai angu arumwa ngenyoka. Gumbo racho rese rine chiwewa. Rabatwa ngechiwewa mukwambo. Nyoka yakashata. Maiwe. Unombochemei iwewe? Anhuwe pamusoro Taura nyaya yako. Nyaya ndafambira ngeyekuti musi wandakarumwa nenyoka mukwambo wakandibata magadziko. Wengeni. Ndo nyaya yodondedzana sekuru iyoyo kwazi kwazi daidzana sekuru ano. Ndinoda kuripwa. Kuripwei? Ndakashasha here ndakamubatsira. Mama Kumubatsira mai. Musi wandakarumwa nenyoka munondibata magadziko. Ndakamubereka basi inini. Kundibereka mukwambo kundibereka inini. Mukwambo musapedze nguva iyo kupindura ba. Isu Ndozvati kutsotsere ana munhu. sekuru ngauye panapa. Kotsvake, kotsvake. Kudoripirwei. Dai rakafa. Dai makasiya akadaro mukwambo. Ndoda kuripirwa inini. Kuripirwei? Mukwambo akandibereka akandibata magadziko. Saka akandibata saka waida kuise pai. Ndaende kudini mai? Waida kuise pai. Mune rumwe. Rumwero rwei? Mune rumwe. Rumwero rwei? Inini kwamambo ndokwari kusvika. Uri kubwarara kwemunhu ende kwamambo wako enda. Chienda. Tozochipedzera nguva zvisina basa rese. Ende kwamambo kwacho ikweyo. Akakusiya wakafa. Next time nasiya zvife izvi. Ndakasozvitaura kana ndazvife zviende izvi. Kona mukwambo wako. Hauna nechanoda kugonerwa. Ha? Uri munhu rudziko iwe. Hausada kuti